Muri Zimbabwe au mzora nasi update tinoipiwa neSADC yekuti aiwa SADC inokwanisa kuita mafresh elections muZimbabwe uye vachiti mashoko atakwa navahwende vachiti SADC haisi kuzoita mafree elections kana mafresh elections muZimbabwe aiwa manyepo vanogona vakamisquota conversation yaivapo. Muri Zimbabwe satamboendera mberi nenyaya iyi ndokurudzira ibva wasubscribe wolike woturn on the bell icon kuti tambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Nokuti nhau idzi dzinomboda newspaper remuAfrica inonzi Africa Beautiful Wind vanoyanyora chiti the SADC secretariat has reaffirmed the position that SADC is the mandate to order fresh elections in Zimbabwe. This is one area we should actually improve within SADC, which is to educate people in SADC member states how the regional bloc works, what's our mandate, and so forth. SADC observes elections through our SADC Electoral Observation Mission reports the SIOMs, compile reports and submit them to the SADC organ on defense, politics and security cooperations, which by the way deploys the SIOMs. It's important to note that when we receive SIOM reports, we deal with them and come up with the resolutions. Those of us kuti aiwa zvine ma-steps, zvine protocol yazvinofamba nazvo. Hatingonzi kuda ngoita ma-fresh elections tongoya, zvine protocol yazvinofamba. Saka pane nyaya yavahwende vanouya vachiti I can't say Carlton Hwende lied. It's clear though he misunderstood the SADC ES. If indeed he was in Botswana and met him, Zimbabwe is a case before SADC, and the SADC secretariat would be taking a huge risk to speak to Hwende like that. There is always a chance of getting misunderstood, as Hwende himself is an interested party in the political quagmire back home. Sandomba shukano yavachitaura vachiti aiwa vahwenda ngona vakamisunderstanda nyaya asi SADC mandate yavo ndekuita mafresh elections ende havatomboregi. Muri Zimbabwe ndopkuti tanati tikuitire tikudzei kuti nhau yakamira sei. Ina comment section medu mutidze mafungiro enyu amusangana kusubscribe kulike pano on the bell icon kuti tambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live.